Eh. Mchana. Yeah. Sasa mchana. Yeah. É mesmo? Ah, de propósito. Ina hangu handigwadziwi naNyati kutaura chokwadi. Why? Because Nyati unodada. Nyati munoona mazuva aimbotambudzika neningi nemukadzi wake ayaya, mazuva akambouraya, and obvious chihure ndo chamurovesa nevanhu. Ndakambomutsvagira vamwe vanhu so veku-UK kuva nemari. Actually it's my mom but handitauri kuti ndiani. Akavaignore. Handidi kunyeperai. Akavaignore. But munhu iyeye aitoda kuvapa $10,000 US. Munhu iyeye. Nyati kana ukaenda kufoni kwako kune nhamba ina +44 igoti 73. Handiti ka tsvaga nhamba iyoyo yakakuitira missed call, I think times 10 missed call. Munhu iyeye aingoti I want to bless them. I want to bless them. Mazepe ndibatsirewo ndase nditaure nevanhu ava. But vairamba. Ini ndoona sokuti Nyati nekutambura kwaakaita kana nenhamo yaanayo for now, akatsvaga vanhu kuti vamurove kuti atrende, because uyu Nyati uyu kauyu anozviita, handidi kunyeperai. Nyati anozviita. Uyu Nyati akatsvaga vanhu kuti vamurove kuti atrende, ndozvaanoita. Ari very ignorant isingatomboiti. Handidi kunyepa. Ini I used kumuda zvikutodaro. But ane kamwe kakuignore vanhu kaanako. So Nyati uchiri kurangarira paukati hauna basa nemaZimbabwe enzere paya paya. Kezvinezvi I'm sure kuti maZimba ndo pauri kumada chaiko chaiko. Kozi ndaona mazvimbira wakaita kumeso kwako. Asi vakakurova shemu. Ndanzwa tsitsi nekutobatikana chaiko kutoita unge ndini, but sorry hako. But ndinoona sokuti mai Nyati ndo vakatuma vanhu kuti varove Nyati because